maAfrica yedu. Amen. Regerero vana vaMwari. Hallelujah. Masikati ano tinoenderera mberi nebasa raIshe wedu Jesu Kristu. Nini siyaqhubekela phambili ngomsebenzi wenkosi yethu Jesu Kristu. Nokuverenga bhuku yeGwayana zvakazarurwa 5. Ngokufunda ibhuku yeundu. Zvakazarurwa 5. Gwayana rinozarura bhuku. Zvino ndakaona muruoko rworudyi Gwaye wakanga agere pachigaro choushe. Bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira neziguru achiti, ndianiko akafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusino munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusino kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako, tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina napakati pavakuru Gwayana rimire rakaita serakabayiwa, rine nyanga nomwe nameso manomwe, iri mweya minomwe yaMwari yakatumwa kunyika yose. Iro rikauya rikatora bhuku muruoko rworudyi Gwaye wakanga agere pachigaro choushe. Zvino rakati ratora bhuku, zvisikwa zvipenyu zvina navakuru vana 20 navana vakawira pasi pamberi peGwayana, mumwe nomumwe ane rudimbwa nendiro dzendarama dzakanga dzizere nezvinonhuhwira, iri minyengetero yavatsvene. Vakaimba rwiyo rutsva vachiti, ndimi makafanira kuti mutore bhuku nokuzarura zvisimbiso zvayo, nokuti makabayiwa mukatengera Mwari neropa renyu. Vanhu vanobva kumarudzi ose nendimi dzose navanhu vose nendudzi dzose mukavaitira Mwari wedu kuti vave ushe navapirisita vabate ushe panyika. Zvino ndakaona ndikazvaizira vatumwa vazhinji vakanga vakakomberedza chigaro choushe nezvisikwa zvipenyu navakuru. Kuwanda kwavo kwakanga kuri zuru zvezuru nezviuru zvamazana, vachiti nezviguru. Gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe nepfuma nokuchenjera nesimba nokukudzwa nokubwinya nokurumbidzwa. Ndikanzwa zvisikwa zvipenyu zvose zviri kudenga napanyika nezviri pasi penyika napagungwa nezvose zviri mukati mazvo zvichiti, kurumbidzwa nokukudzwa nokubwinya nesimba ngazvive kuna iye ugere pamusoro pechigaro choushe nokugwayana nokusingaperi-peri. Ipapo zvisikwa zvipenyu zvina zvakati amen. Vakuru vana 20 navanavo vakawira pasi vakanamata. Afrika yedu, amen. Tinotenda Mwari nokuti bhuku iri rakazozarurwa. Siyabonga uNkulunkulu ngokuba le ncwadi yavulwa mugore 1934, ngonyaka ka1934, pamakomo matsvene eGuambwa, emaqaqeni angcwele aseGuambwa. Apo muranda waMwari Senpo Mwazha weAfrika, apho inceku yenkosi uPaul Mwazha weAfrika akaona Ishe Jesu Kristu, wabona inkosi yethu Jesu tanga agere mudombo, ekuqaleni ehleli ehleli, akabata bhuku guru yakazarurwa, ephethe incwadi enkulu, akatarira mairi, ebheke kuyo, akanga akaringira kumusoro north, kodwa ekhangele enorth, akati Ishe, wasesithi onkosi, akazomona kakare mugore iri, wabona njalo kulonyaka agere mutsime, ehleli emthonjeni, akabata bhuku guru yakazarurwa, ephethe incwadi enkulu evuliwe, akanga akatarira mairi, ebheke kuyo,
akaringira kumusoro north, ekhangele phezulu entshonalanga, akati oyishe wasesithi Nkosi, ana ozvichidudzira alpha na omega, u-A lo O kusitsho u-alpha na omega, wokutanga nokupedzisira, wokuqala lokugcina. Afrika yedu. Amen. Sezotambonamata Ngoba sike sathandaza, hatichanamatize, asingeke sisathandaza. anodzidzisa achiuya kuno kumberi. Ofundisayo siza ngapha ngaphambili. Tinotenda nokubatsirwa. Hongo. Tinotenda nokubatsirwa. Tinotenda nokubatsirwa. Sezotambonamata Ngoba sike sathandaza, hatichanamatize panguva ino, asingeke sisathandaza ngalesi sikhathi. anodzidzisa achiuya kuno kumberi. Ofundisayo siza ngapha ngaphambili. Vamwe mose simukai murumbize Mwari nehymn 79. Abanye lonke liphakame lidumise uNkulunkulu ngehymn 79.